hazvina kumira zvakanaka panguva inoi hameno zviizvorongwa kana kuti panguva ine zvoda kuitika mu the ruling party ZANU-PF after taona kuti pane maseculars ari kutenderera panguva ino releaswa ne the ruling party ZANU-PF. Chorokwa kunzi mumazuva ari kutevera pane mameeting ema-central committee panguva inoi atiri kuona kuti ava scheduled for 3, 4 and 5 December. Nyika yeZimbabwe ndiripo subscribe like on the bell icon. Tichipinda panguva ine tinoona this statement ramuri kuona inobuda chizi notice of the Politburo Central Committee International Consultative Assembly meetings. The Secretary General of ZANU-PF, Comrade Advocate Jacob FN Mudenda, advises all members of the following meetings. On Wednesday, 3rd December, there will be a Politburo meeting at 10 a.m. On Thursday, 4 December 2025, there will be a Central Committee meeting at 10 a.m. On Friday, 5th December, there will be a National Consultative Assembly meeting at 10 a.m. All meetings shall be held at the ZANU-PF headquarters. All members on all days should be seated by 9:45 sharp. Ndo mashuka anobuda nyorwa panguva ine. Panguva tikuona kuti pane mastruggles ari kuitika central committees. Tikuona again vakomana vakaita sana kuda kuchitagurire, they've been elevated, vavamo vanatomwarara. Pane dzimwe nhau dzaibuda nezuro dzinospotsana namukungunurwa zvichibuda pachena kuti they might be elevated again into the central committee. Mashoko ari kuda panguva inatoona kuti some of the people now they are coming up and saying VP Costa Nochwenga is now going to meet the likes vanakaita sana kuda kwachitagurei ameno kuti zvichapera moshere. Recently we saw the Vice President VP Costa Nochwenga achiataka zvigananda vanhu vari vachidisha out mavehicles, maluxurious vehicles, mari, vamwe vachipa property, achivachalenja kuti why can't you build mafactories and provide employment kuna vanhu venyika yeZimbabwe. Mbudzi mafunguro enyu munoti kudii pamusoro pezviitiko zviri kuitika panguva ino ahead of these meetings are scheduled for the 3rd, 4th and 5th of December. Pena comment section medu mudzi mafunguro enyu munoti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Musaona subscribe or like, turn on the bell icon.